Right, muri yezimbabwe vamatatu vaikaruka vaita an emergency exit kubuda munyika. Right now news dziri kusvika panews desk dziri kutiudza kuti vaita an emergency exit kubuda munyika. Officially zviri kunzi it's a routine meeting iri kuitwa, but tasvikirwa nedzimwe news dziri kutiudza kuti that might be just a cover up, because right now pane pressure, pane manew evidence dzavapo patable dziri kutaridza alleged evidence yekuti pane mageneral akatora mari. Muri Zimbabwe aya mafanis asiri fun, right? So pane evidence iri kunzi yavapo inotaridza kuti pane magenerals akatora mari. So vanorangarira kuti this is not a new story yatiri kutanga kuripota pamuzinda wevanhu nhasi, no, but takanguri taripota nyaya iyi, but it have been building up to this point pari kusvika paunzi general matatu vanozonzi vatiza munyika. Anditi vachitiza chii muri Zimbabwe? You just don't know kuti pressure iri kumashure background yakamira sei, but kuri kubikwamwa magenerals ari kubikana muri Zimbabwe. Zvinhu izvi zvine maside nemaside, anditi. So you see, to avoid a civil war, because this is that's the consequence of this thing muri Zimbabwe, a civil war. So it must be, we have to avoid that at all costs. So let me get into details with you so that amusari musiri kunzwisisa muri Zimbabwe. Let me get into details, right? So muri Zimbabwe pane meetings that been happening, meetings anga achiitwa pane generals up to this day. Pane meetings achiri kuitwa, pane investigations, because first of all pakasubmitwa petitions aitaura iwo kuti the biggest risk iri munyika is because the lower ranking commanders and masoja, they no longer have faith in the leadership or in some of the leaders the Zimbabwe military. And these were unknown petitions submitted by my commanders, submitted by Gigi and achisubmitwa to the high office ye military ZDF inova General Matatu right now. Anga anima names anosanganisira according to the information right now, anosanganisira zita ra General Matatu kuti he might be one of the guys vakatora mari. So pakasetwa a team in the military intelligence yekuti iite ma investigations, igouya ne ma results anotaridza kuti vakatora here vana Matatu, vana Tapfumane vakatora here cash kana kuti havana. Anditi, so my investigations akaitwa ndopataibuya chikudza kuti pane kumba kwanhingi kwaMutsvangwa kwazoenda ukanotorwa mabhokisi emapepa ukazoenda kumba kwaWikino ukazoita sei. Anditi, this was the intelligence doing its thing. Anditi, so now evidence has been gathered, so evidence iri kunzi yasvika patabhuru right now iri kutaridza kuti General Matatu might have a hand in the corruption, and he might have taken something. Now all of a sudden General bonzi vabuda munyika, vaenda for a state visit, a military visit, vaenda ku Russia. And mupaona apa pari kunzi papinzirwa evidence, because here's the thing muri Zimbabwe, pane ma-protocols ekuti under the constitution, under the law, under the military law muZimbabwe, if a general akakanganisa zvakati nezvakati nezvakati, he will be removed. And it as simple as that. Pabasa yo kana manager akatanga kudai so kana takaba kana takase tongomudzinga basa zvodi zvopera.
so the same thing nekuchisoja tongomudzinga uchiti basa zvopera. Now understand this kuti in this silence yemilitary musilence mune mapower struggles anenge achiitika murezimbabwe. This thing is simple. Inzwai, pabasa pakambani ndiani asingadi kupromotwa, aite iye manager, aite boss, aite supervisor, aite chii, and everybody wants that. The same thing ndozviri kuitika military. So the other guys vanenge vari padhuze nekuva vatungamiri, they also are fighting for them to get into the position of power and in the position of leadership. So ndo vanenge vachisubmita tumapetitions, vachisubmita evidence yekuti aiwa bosi vadi vakanganisa ngavabviswa apo topromotwawo topinda ipapapo. And but this is high stakes because tiri kutaura zvepower to control a country like Zimbabwe, power to maintain peace in a country like Zimbabwe. So what happens is kuti vamwe manje vakaita power irororo vanotanga kuita corruption, vanotanga kuita zviroto zvokuti kwanzi ndoda kuramba ndichitonga, ndoda kuzofira panyanga, ndozoita sei, and ndozvoita vamwe. And but iyo position iyaya haifaniri kunge iri position inoitisa vanhu zvokupenga kudaro. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe. General Matatu right now, what can be the risk? So vanoziva risk because muri bata here nyaya iri panapo ndikuti inyaya yechi yose it connects back to Mnangagwa and Cape 3. So pari kunzi pane masoja makuru, these are allegations, akatora mari kubva kuna Mnangagwa kuti Mnangagwa apushe Cape 3 pasina resistance. Ani muri kubabata kuti Mnangagwa apushe Cape 3 pasina resistance. And kana vakaakuzwa nemhosva idzodzo and then vakazobatwa nadzo mhosva idzodzo, zvirova kuti vanodzingwa basa because vagura maprotocols emilitary. And kana vadzingwa basa zvirova kuti ari kupinda pabasa irororo, there is a very good chance yekuti obviously munhu iyeye haasi kubvumirana nezvakaitwa nana Matatu zvekutora mari and let Cape 3 pass. So kana munhu iyeye asiri kubvumirana neizvozvozvo, what is going to happen then? What is going to happen ndechekuti he will reverse the whole thing. And kureverse the whole thing, it's another 2017. Handi muri kubata. So zvirova kuti ivo vana Matatu vanogona kupedzisira vava mujere. Handi muri kubata. So this, it's high stakes right now. The situation is tense, but we know it's going to end peacefully. We know everything is going to be all right at the end of the day. But sezvamakaudzwa kunzi hatibiki mbodza, mageneral abiki mbodza. Yes, but also toda kuvapa yambiro just a little bit kuti vazive kuti isusu hatina mati munhu, isusu hatitorinawo respect, isusu tiri kungoda justice, fairness, transparency, president by the people, avhotegwa nevanhu, adiwa nevanhu, opinda makore akachikwana obva, kana akatadza kuita zvinodiwa nevanhu after 5 years obviswa popinzwa umo by the people, by the book, just like that. But zozonzwanzi Ningi is a hero, Ningi is superior, Chiwenga wazodii, Ningi wazoita sei. Hakuna munhu ari above the law. 5 years term, kana uchidiwa 2 terms, 10 years, that's it. So rugare ngaruve nemi muri Zimbabwe.